Hi everybody, my name is Princess Sunny. Nasinda uya ni nyaya iri seriously kuti kungoti zvankini ndakatongo zvarwa ndichismile. But nyaya ndauya nayo nasi inyaya iri serious zvekudaro. Inyaya ndauya nayo ndakamirira isusu vanemba invisible deads. Isusu tinana dead vakango disappear vakangoti vrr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 r
ndichida kungoti inini avana dedi tanga takutoita sei takutozama kuti tinzwisise nyaya yenye kuti makagumburwa makawira kuti kure nemaschool fees takuda kuti titoinzama kuibatanidza kuti ah zvinoitika zvinowanikwa ah chichichi takuzama kuibatanidza but imi way amakuda kuuya nayo yekuda kuita kuti threaten isusu kuti yeah culture this culture that yeah ukasaita this culture this this culture that unobva watogumburwa utonowira pamusoro pechidhorofia utambura zvekuti ah ah amuti threaten you don't have that right yekuti threaten right yekuti threaten hamuna where was this culture poka gumburwa kwawira kure school fees yakatadza kukusumudza kwemakore isaya kuti uyo badare school fees nenguva where was that culture where was it aiwa ipapa right yekuti threaten hamuna saka ndiruda kungoti midzika mai kana tichikubatsirai it's out of the goodness of our hearts not because munofunga kuti kana makati threaten ane culture ndokuti tikubatsirei nemazvo saka ndikuda kungoti ipapo musarasika zvenyu musatombopembezwa nevanhu mastreets muzvenyu kunzi hey munhu akasabatsira baba yake zvino hazvizomufambira hazvizomufambiri kupi ndochengetwa namwari takangokudzwa namwari wani kupfusvika pano patiri saka musada kutombozoya muchitipikisa pikisa sezvinonzi makambopika bhutsu dzedu makanzwa kuti dzinoshinya sei ndokuzivai hey you should love your dad do everything for him but he's right yekuti munhu anouya achithreatena munhu kuti culture this culture that munozviwana kupi izvozvo ndiri kutaura ndakamirira tese takakudzwa nema magical fathers akango disappear nemagic kuti vachizvidzosa ndobva vakonewa ndobva vazokwanisa kuzvidzosa vana vakutanga kubata machangura ndobva vazo magic yavo ikazova alawa vana vakubata machangura saka hapana patombori nani uya zvopikisana neni amuuye muchipikisana neni mutombo uye muchipikisa kana wakazvarwa iwe wakakudzwa na sweet dad ndizvozvo isusuka tirikuramba haitisi kuti hativabatsiri tirikuramba yekuuya kuzoplayerwa culture card aiwa yeculture card maya culture card aiwa zvekaucha card no